Muri Zimbabwe nhasi tauya tina madzibaba Masango havadi introduction. Hamutumwa Masango tinongovanzwa zvakawanda zviri kuitika chiprofita chavanenge vachitaura. Saka nhasi tinawo baba sanganai nevanhu. Yes, makadiko muri yeZimbabwe nevose vari kumatiri mana enyika. Aiwa nechibanda chitoti irise. Aiwa kuchibanda tiri kutamba baba. Tiri kuona mabasa enyu kuti aiwa zviri kufamba zvakaita sei, zviri kufamba zvakanaka. Chaizvo tava toda kungotenda musika tichengeta kusvika musi ranhasi. Anza kusungwara kwedu. Ya chokwadi. Ya baba ndanzwa runyere kupi rwekuti muri kuenda kuBotswana. Tingade kuziva kuti Mwari wenyu akakupai zvipi nekuda kwenyika yeBotswana. Ya chinoitika ndechekuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. So Mwari ane nhau yekuti akatitsika munzvimbo yeBotswana. Saka kutenderwa naMwari ukaona zvishinge zvadaro nokuti asina kuzvironga, asi Mwari ndiye anomarongera ake. Kuno mumwe mutu mukuru kuBotswana ikoko akati invite kuti tiuye kupi kuBotswana. Ndobva tamutowana kuti tingofambira nemi tizoke zvakanaka, asi senzvimbo yataona kuti ine vanhu vakawanda nematambudziko akasiyana siyana, tofanira kuti timboonawo nguva yekumbobatsirawo vanhu kuti tiri kupi tiriko ikoko kuBotswana kwemazuva tinenge tiri ikoko. Saka tobva tatendera naona ivo vakuru ivavo. Saka kureva kuti kuBotswana tiri kuenda musi wa25 mwedzi uno waJuni tichizopedza musi wa28 Juni tichibva tadzoka kunoku. Saka tikutarisira kuti vane matambudziko ari muBotswana vange vachisvikawo kwatinenge tiri. Chatinenge tichiita maprivate chete ma1-on-1 munzvimbo yeBotswana ndiye tichinge tichiita maprivate yedu imomo. Alright, ya. Saka maona kuti tikatsika tikasiya ruzhinji rwevanhu vari imomo vane matambudziko zvizomire zvakanaka mukataiwa hatingasiye vanhu vachitambura. Ichocho ndochokwadi chiripo ndechekuti isusu tinoti chete takaenda munzvimbo yenyika yataenda tinototi tinge tichitobatsirana nevanhu vakawanda. Kuzoti kuno mumwe munhu anobva anoenda kuti mufambire nichiti kuti mmadzoka. Izvi zvinokwanisa kuita nazvo, asi kana munhu atatendera kuti madhezi akati kureva kuti basa redu tingaenda kuita ndere one day, asi kana tatinoti vanhu vane matambudziko akawanda takuta kuti tifokisane matambudziko ana vamwe mupi munzvimbo imomo. Saka isi kutendera kuti Mwari ndozvaakaita kuti tiite munzvimbo yeBotswana. Saka tikutarisira kuti vane matambudziko muBotswana vakaita kuuya kuno kunyika yeZimbabwe, bozi mumwe munhu anogona kutadza kuuya nenyaya dzebasa, mumwe munhu anogona kutadza kuuya nenyaya yekushaya mari yekuti ndakauya ndakadai makosi endese anowanda, asi tikamuendera pedyo kureva kuti akutowana mukana wekuita sei wokubatsirikawo. Yes. Plus futi kubatsirwa uchionana namutumwa zvinhu zvekuti zvinotambirika zvakanyanyisa. Kuna vamwe vanenge vachida kuona. Ya zvinhu zvakakosha zvekuti izvozvo zvinhu zvinotambirika, bosi ndinenge kuti pane rimwe dambudziko rinoda kurapwa direct. Kuzoti pane zvimwe zvinoita pafoni, kasi kuonana nemunhu direct kwakakosha because pane zvinenge zvichiitika ipapo. Kuzoti kune imwe dambudziko rekuti unogona kubatsira chiro pafoni, like sinobatsira vanhu vakazhinji vari kunze kwenyika pafoni ipo panongobatsirwa, asi kuti sukuenda panzvimbo kwatiri kuita kureva kuti iyewo nevanga vari pedyo nevanga vane matambudziko asikwanisa kufamba kuti vawanewa nyasha dzekuti pedyo. Saka direct yakakoshawo kuti tichingoonana face to face. Alright, baba. Ya, ndine rimwe dare ramunosiita remujolo, nyaya dzeki. Saka mune matotakura here zvinhu zvekuti vari kokoko atogara vagadzirwa dare? Zvinhu zvezvezvi tongotakura tinenge tanazvo, makizi anotengwa ikokoko. Saka tikutarisira kuti tichinge tichida kuenda kunoita zvese zvatiri kuendekubadzira kuti tiite, zvati kusangana nazvo zvinenge zvichinetsa kupi ikoko. Nhau yemakizi iyo ichinge ichiitwa lock center, nhau futi zvakare yevanhu vaya vanenge vachiti isusu tiri kunetswa nokuroyiwa nevaroyi anditeka zvichange zvichiitwa, asi zvemakizi zvamatanga kubvunza izvozvo zviriko zvichange zvichitoitwa. Tichinge tichakataka zvese tichazvirongedza toenda tinogadzira zvinhu zvedu. Alright, ndiapi mamwe matare muchange muchiita muri munyika yeBotswana? Matambudziko ari vanhu muBotswana meme akawanda. Zvakafanana izvo zvamwe uchimanya kuti tiri kuroyiwa. Mumwe munhu akaenda muBotswana maybe atono 20 years ari muBotswana, haana kana mota, haana imba. Kureva kuti pane vanhu vari kumushereketera vari kumusumudzira mhepo. Saka tichasumudzawo mhepo tichidzokera kuvaridzi. Saka chinenge chiita munamato wekudzosera back to sender, tichinge chiita munamato futi zvakare wokubvisa munyama
niwai vanotaura kuti sinorwara nemakumbo, varume vasingakwanisi kuti aisukwanisa kufunctiona mumba chaimo kuitawo semurume tichigadzira nyaya dzakadaro. Zvinhu zvakawanda zvatinenge tichiita vakadzi vanenge vachinyetsa kuti ambereko asi kubatika, zvinhu zvatinenge tichibatsira zvakawanda zvakasangana nezvipi naisu saizvozvo. Saka zvinhu zvakawanda zvatinogona kuita zvatinobatsira vanhu. Zvimwe zvatinokwanisa kudoma panapa vanenge vachiita kuti kudonha pfari chechedzo idzi handiteka tinodzigadzira, vamwe vanenge tikurasika njere chechedzo tinogadzira. Saka totaura zvinhu zvakadaro, zvinhu zvakawandisa zvatinenge tichiita paBotswana apa, depends nedambudziko rauya, zvatinenge tisingagoni kutoudza tai zvatise hatizvigoni, zvatinogona tozvigona. Yes. Alright. Ndiri papo ndaita mubvunzo papari apa. Pane dziya dzekunzi dzakatsva nedzimwe dzekuti munhu angotanga kudonha dzinobatsirika zvakafanana. Chinoitika ndechekuti papfari munhu akatsva kazhinji kana iri pfari isiri yekuroyiwa zvinondoda kubatsirika kana munhu atsva, asi kana iri yekuroyiwa inobatsirika zvichipera. Isusu tinotaura, isu tinodhira nezvinhu zveuroyi kureva kuti vanhu vanoroyiwa mambanzwisisa, vanoroyiwa handiteka ndo zvinhu zvatinenge tichiataka izvozvo, saka zvinoita kuti zvibatsirike. Alright. Aiwa manyasopatsanura ipapo because vamwe vanobva vafunga kuti tikangoenda because pane imwe condition yaMwari koita imwewo yekuti ine vaigadzira vane ungwaru hwawo. Yes, anhu zvakafanana nembereko chaiko nomunhu angona kuti akatoberekwa akadaro kuda kuti Mwari ndiye akazviita. Imo toda kumumanikidza kuti akumupa zvakati kuti mumwe zvingangoita. Mwari kana akatoita chinhu chake chamwari, chezvamwari ndezvamwari. Tasina kuti chero rufu rwaMwari chacho ruoneke haruprofitwe. Isinoprofita rufu rwaSatani Diabolos. Saka kureva kuti zvaSatani Diabolos ndizvo zvatakamira nazvo, ndizvo zvatinorwisana nazvo. Yes. Saka totarisira kuti matambudziko achange achiuya kazhinji tiri kutarisa matambudziko emhepo dziri kusimudza vanhu. Zvaiti ino kuti vane mabhizinesi avanayo, asi mabhizinesi iyayo haasi kukwanisana kusomuka. Mumwe munhu akatobhoroka zvamuchose aitombokana nemashops wobo asi asisina shop chikonzera akashereketwa nemumwe munhu. Saka nawo dzodzo dzakadaro dzodzo ndidzada kuti tedze kunobatsiridza zvifambe zvakanaka. Kozoti kuna vamwe vanhu vanototi inini mabhizinesi angu atori right asi mabhizinesi haasi kufamba, zvimwe zvinhu zvinoda kusimudzwa zvipi izvozvo. Saka zvinhu zvakawanda zvaida tigadzirise zvifambe. Matambudziko aneyani zviri kuti munhu anenge dambudziko rokurwara chete, vanhu vane matambudziko akasiyana siyana mukati. Yes. Saka zvinhu zvakawanda zvatinenge tichisangana nacho kupi ikoko. Alright. Kusanganisira nekuno kuZimbabwe ndofunga muri kungoona kuno koko tine minamato yemhiko dzatinenge tichiita panapa, mahari amuri kuona, mahoko dzamuri kuona, makizi amuri kuona, kureva kuti zvinhu zvatinotogara tichiita. Indane makore ndiri panapa bva 2009 ndiripo panapa 2009. Saka isati so vanhu asi vakunzi namadzibaba vanozovanika uko vano isu tinenge tiripo takatomira ende tamira chatisingadi chiti mafirimu. Makagarira pabasa kuyambutsa Africa. Chinoitika ndechekuti Mwari akatipa basa rekuti tisunungure vanhu. Saka ibasa kuti tisunungure vanhu. Unoziva kuti chinoitika ndechekuti kana uchinge uchiita basa rako ufatarisa kuti basa iroro Mwari anofanira kuti andipe simba rakakurisa rokuti ndizoita mabasa anofanira kuzikanwa nenyika yose. Kureva kuti hatisi kutaura zvinhu zvanhasi, tiri kugadzira kuti kana mangwana cheche kwana ndiri inzi mutumwa takura isita nezera kuti achembera, unofanira kuti mutumwa wariko kumusha uko murume uyu ane basa raakaita, unofanira kutendwa nebasa rawakaita. Ende vanhu vachiti wakauya vanoziva kuti anobva kuAmerica vanhu tiri kufambira munhu wewe waMwari ane history yaakaziva nokuona. Asi saka chiti isusu tichigadzira basa rekuti tikachiti hatidi mafirimu kuitadzi hatidi zvina basa nditega kureva kuti inini ndine ndichigaidha basa rani rangu ramangwana. Vakuru vanotanzi nyatsa kwaunobva kwaunoenda ishona hombe iyoyo kureva kuti unofanira kugadzira unhu hwako kubva kuchienda kumberi. Saka kuti tikaenda kuBotswana isusu tiri kuenda kuBotswana is not a first time kuenda kuBotswana. Ndakamboenda futi zvakare kuBotswana ndaimbowapo ndikamboita minamato kupi kuBotswana ikoko antemukona. Saka kuni tunovamo redu vanogara totoziva kunovamo wakatobva kuBotswana chiya kunoko, saka warerukirwa. Alright. Tanzania vachingotana yeBotswana kune dzimwe nyika here dzamambotenderera muchibatsira vanhu? Madzibaba masango akatendera nyika dzakawanda. Botswana ndakaenda, Namibia ndakaenda, UK 2021 ndiri muUK, ndakaenda kuUK. Dubai ndakaenda zvakare futi kuDubai, ndakabva kuDubai ndikatendera nyaya na Zambia dzese nyika dzemuno dzemuzhinji ndakatenderera
kwese kuna na Egypt kwese takaenda handiteka inyaya yekuti unenge dzimwe asi kuna na Egypt aenda chitowa chezvekuti handisikuita kuti ma 1-on-1 yavanhu vakawanda ndingotiwa nefamily ndoenda ndoita munamato kuZambia handisati ndaita ma 1-on-1 futi zvakare kwangotiwa nemafamilies handiteka kuMozambique ndizvozvo asi Namibia ndizvozvo futi zvakare South Africa paSouth Africa ndipandinowanza kuenda kuti ma 1-on-1 zvakare kuKempton Park kazizvo zvitanda kuti tiri kuSenton ndikwanga takuitira mazuva ano saka kureva kuti vanhu vese vanitoziva kuti tiriko like South Africa maneso chitobva kuBotswana tofanira South Africa Botswana netsa nyaya yemunjoro South Africa Cape Town ama1 vanhu vachema dzimba dziri kungosheka saka udomboenda kuzama lokusenda kwakati serious yes saka nyika dzataura dzezvizvi ndo nyika dzatakatenderera chitendero chitawo basa ndimapaona haisi nyoreka kuti unoenda muCovid 2021 yapi akaenda kuUK ndakaitenderera UK bana vatisingazive memeo ndakatenderera yes nokuda kwabasa rani raMwari yes saka haisi nyore saka munhu akatora tiri panapa toti amasango mama anongopererawo muno muHarare muno mai vatatenderera nebasa iro riri yes andi munhu zvakafanana nemudziyo uri panze apo uyo maona unganzi chibata ndakatopiwa musuno wanditeka nemwe mukuruso wanditeka nemwe mukuruso akandipawo mudziyo wanditeka saka kuona kuti ibasa rakanaka iroro muchime ndabatsira mhuri yawo vachinetswa naambuya vacho vari pamasvingo apo ambuya vacho kuti takatiita kunoko kuti nyaya idzodzo ivo ndaifanira kutodzisa pamedia nyaya idzodzo because ambuya chakutorasika njere izvo tari patichiita kunoko yes tabva kuita munamato saka iwo pana kuti yanga aurayirwa mwana saka tabva kuita munamato yombiwa kutorasa njere izvozvo kuti takuona kuti taurasa njere ndivakati madzibaba zvinhu zvaita zvadayira kungotendwa saka kuona zvinhu zvinongofadza kuti basa wakatiita zvakanaka unotendwawo nevanhu alright aiwa kutsanangura kwakanaka matanzwisisa mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo hurukuro yatanga tinayo namutumwa Masango. South Africa hanzi dangerous tichingobva paBotswana apo aiwa lokusenda iri kuuya saka mhuri yeZimbabwe ndizvo zvatanga tinazvo kana uri kutambudzika uri ikoko uchitambira nhamo kure nekumba uri kuBotswana mutumwa vati vari kuuya munyika yeBotswana. It's bye bye.